National FM. Apo tinonzwa nhorondo dzevaimbi vakasiyana-siyana. Teya inzeve pa National FM. The whole nation on one station. Zona banda nanti choyamba ndipeleke moni kwa ntusuma nkalo mpesera kuno kunyumba ya mpepo ya National FM zinanga kwa National Driver Rapson mali pa nyumba ya mpepo ya National FM ka nditenge mpato meyo kwa yamiko ndachi mwene Baloi Clifford mwe mukacheza nayo kampira ntaza sitolo kwa ntazi ndikutisika mukwambira chimwene ndiye kutele kubasi taro watsono program ya tulero woimba walero china chevaimbi nasunoka chinotapira kuti tapi haga ndiwa ndenge ndichifamba naye ka pano pa National FM takabatanaka ne Radio Zimbabwe tichiparura damba refu ra Mai Charamba rangu zita ndi Daniel Tondera iwe kwa mzana yaga mgaga ise kutaura kwaita Robson Umari anegari mavira icho kwa ndichocho gore rino aiwa taitirwa nyasha chezo vakauya vachiparura rimwe damba refu mazuva apindawo vatigira zvakareka rimwe damba refu zvakareka muchawanzwa achitsanangura pa sei nechikonzero chei vaita izvozvo kuti nokuti asati vambozviita izvo vangozviita gore rino badzi amene pamwe makore zvichange zvichiitika here hatizivi papa saka vachatitsanangurira patei tichifamba nechirongwa kuti aiwa ko sei gore rino mafunga kuita izvi ndozvatichange tichiwana here makore ega ega nekudarika regaika tibva tangotanga panapa ka nekambo kubva padamba refu idzvaidzvaka riri kuparurwa ka naMai Oliver Charamba kanonziko kusaregerera. Jacobo Israel, kuti angodarikewo naiwe mukoma Esau
chipondiwa ndati idom regera kudaro sairira mwana wa baba wako achipondiwa kunobata mwene wacho kunobata mwene kunokubata ini wacho kunokubata ine kunobanzara ini wacho kunobanzara ine akanitatsira chifara akanitatsira chivuta akanitatsira chivata akanitatsira chiwedzera suke mweya shambe mweya. Ishokwadi Hamadu aterere chimbo changu taiwaka muri kunyatsokunzwa kuti musambo wacho wakarongeka ndamaika vagara vachiita zvavanoita kana uchangotibata una kurasika nhepfenyuro ndiyoyi pachimuti patiri tichingupa nhepfenyuro yeRadio Zimbabwe nhasi tiri pamwe chete tichiparura zvauya zvakagukuchirwa neBicharambazi vauya vane zvavainazvo gore rino varongoti tikagaragara votokanda zvinyowa tikangoti gare votokanda azvishamise kuti padhisemba panogona tikandira ende zviri kuratidza kuti ukatarisa nhoroondo yavo zvinenge zvinyowani ndizvozvo zvinenge zvinyowani regai tichingamidze Bicharambazi vatitsika zuva ranhasi vatinavo pano kuparura damba refu makasimba here tinofara muchifara zvenyu chikwata chevashamarari ndezvegore rino chete matiunganidza imi ndimuri kuti ndezvegore rino asi Mwari ndo vanotirongera nekuti izvi zvarongwa gore rino rika gore rakupera zvasingazikana kuti zvichazinge zvichiitika nhasi saka musade kuvhara imi kuti ndezvegore rino chete nekuti hamuzive Mwari zvavanotirongera kumberi aiwa zvinofadza chisamuratirereka nhasi unoka tatsikwa panapa namai Charamba ndo vari kuparura damba refu ravo mazuva apindawo vakaparura damba refu ndibaba Charamba nhasi uno ndibai Charamba saka aiwaka zviri kuratidza kuti aiwaka zviri kufamba zvakanaka right nokudaro ticharamba takagombedzera kunyanyanya kuna mai Charamba nekuti ndo vane zita rauya parapa right baba vanenge vachipinda apo napo semubetseri nekuti Bicharambazi vanenge varipo right mai Charamba muchidimbu mungotipawo nhoroondo yenyu kuti Olivia Charamba ndiani, makaberekerwa kupi, mukakurira kupi, zvemimhanzi zvakatanga sei? Olivia Charamba, mai Charamba, Maseko, ndoko ndakabva kwa Maseko. Ndakaberekerwa kuMazowe, tikakurira Mutoroshanga. Kumazowe papi? Kwa Howard Hospital. And then vatazogara muno Marare, tikambonagara kuGweru. Ndiri mwana wechi5 mumuri ine vana 7. Ndakakura ndiri munaifarira zvokuimba, ndikazosangana naBaba Charamba, tiri vana vesangano Youth Young Generation ku St. Mary's kwaipastwa na Pastor Mkwaira. Ndo kwatikazobatana tichizoshumira pamwe chete pamukuimba. Anditi kam. Right. Yanga iri kereke ipi panguva iyi? Apostolic Faith Mission in Zimbabwe. Anditi kam. Yes. Ndo yanga iri yekumhuri here yekumba kwenyu? Isusu baba wangu waingoti tipinde machechi akasiyana, taingotendera kupinda chechi dzakasiyana-siyana, basi takazopedzera tazoenda kuAFM ndokwa tikazosangana. Aiwa, zvinofadza chose. Right. Kuti imimi nokuti vatakatanga kuziva vachiimba ndi Baba Charles Charamba, imimi makazopinda sei? Baba Charamba vane chipo chekunyora nziyo. Zvino mukushumira kwavaita patikaonana, ndakatanga ndiri backing vocalist wavo. Vakazoona kuti nziyo dziri kutaka kuti one day mbova nditi imboedzayo kumbotorawo nziyo idzi momboimba, motsvaga vamungakwanise kushanda nawo. Ndo patikatanga kuita Amen yanga ine Mai Charamba and Friends, Tairiro Mutongorewa na Spiwe Chimuti. Imimi pavakakuti imboedzaiwo izvi, hana yenyu makainzwa sei? Nekuti mimi majara kugara muri pasi pemumvuri wababa vachiimba variwo, imimi muchiderera. Saka papa mama kunzi chimuti chachenyu. Ndiri munhu anga agara achida kushumira, ndaida kuva emissionary.
asi saka ndakaona kuti Mwari vanga vane chinangwa neupenyu hwangu. Zvinopa ndikanzi ndite izvi chinhu changa chagara chitoratidza kuti zvanga zvirimo mandiri, ndanga ndagara ndi munhu aigara achingoimba. Saka ndakaona iri mukana wakanaka wandakapiwawo naMwari wekuti ndivashumirewo kubudikidza nenziyo idzodzi dzandakanga ndapiwa. Saka mukupinda kwatikangoita tichiita amen, Mwari havana kutitendera kuti tiite mufundisi Charamba anogara kuti tiite upcoming nokuti takatanga vagara vari muindustry yekuimba. Saka tinongotenda Mwari nemukana iwoyo kuti vakatipawo kuti tikwanise kuashumira. Aiwa, zvinofadza chose. Nasi uno tichitarisa munorondo dzenyu mataura mukati chipo chekuimba makanga muchifarira zvekuimba manosangana namufundisi Charamba. Toda kuti tinobodzoka pazera ndepai pamakayanzona kuti inini ndinoda kuita zvekuimba kana kuti chipo chekuimba chiri mandiri. Ndofunga mukungoenda kuchechi tiri vana vadiki taingoimbawo generally mafolk songs, dzimbo dzaingoimbwa patanga tichikura. Ndinowanzotaura nenyaya yekuti ndakazvarwa 1973 saka kuma 79 masongs aiimbwawo aitainzwa maredhiyo aiimbwa the liberation whatever. So ndo dzimwe dzimbo dzataingomba tichienda kusunday school zvekare mbva ndatanga kungofarira kuimba zvekare machechi kwataienda kumwachina mbva ndatozodzidzira kuti dzagitari kusvika ndazosvika pakuti muchechi ndaisimuka ndongoimbawo ndega asi taimba masongs anenge akaimbwa. Matogona ipapo Mai Charamba because ndakanzwa umwe achiti Mai Charamba vakaimba nziyo dzehondo. Hatina kuimba nziyo dzehondo ndosaka pamwe muchizonzwana chaya macha handina kuenda kuhondo tanga tichiuni tiri kuma 4-5 years old. Saka ndaitonzwa kuti ndikaimba ndainzwa kuti there was something chiri kuitikawo mandiri. And then ndinotenda kuti Mwari vakaita kuti tisangane. Aiwa, zvinofadza chose. Right. Chokwadi pari zvino pane kambo kamati pake kuti damba refu ramauya naro ratanzi rakanzi Olive Branch. Mungakwanisa kumbotipa hedu kuti tiri kurevei paOlive Branch tisati tapinda tasomudza hedu kambo Olive Branch. Olive Branch pane muti muchero unowanikwa unonzi olive tree. Saka pakuzoti Olive Branch kuda kutora zvinhu zviripo pamuti uyu waizikanwa unozikanwa uye urimo mubhaibheri unomenshonwa zvakare kaka zvakanyanya mubhaibheri. Une maproperties kana kuti une zvinhu zvinoratidza kuti une ukashandiswa waishandiswa kurapa, waishandiswa kugadzira inonzi oil iye yaishandiswa kuanointa vazodzi vaMwari kunyange vairwara zvekare. Yairapa madiseases, mainfectious diseases zvakawanda wanda. Uye mukakuda kutarisa Noah pakanaya mvura yakawanda yakamboimbwa namufundisi iyeye. Mvura payakapera kunaya Noah akanzi aendese kadhavhu kaende kunze. Dhavhu inonzi chine muchishona njiva yaenda yakauya nekatwig Olive Branch. Ndo pamwe patinenge takatora zvekare kairatidza kuti there is peace, there is hope, vakwanisa kuti vachibuda mungarava muye vaone pekunosetla. Saka isusu tiri kutaura kuti Olive Branch there is healing masongs atinawo, healing souls, healing marelationships, kupa hope kune munhu ari kunzwa kuti upenyu hwangu hauchaita, kukuudza kuti noramba wachitarisa kuna Jesu vanokusimbisa Mwari mune zvose. Kureva kuti damba refu iri rine kurarama mariri. Right, Baba Charamba, zvauya sei gore rino? Ndofunga mungade kutsanangura nokuti vanhu vakutoshamisa kuti makabva pari manje manje nhasi vaine rimwe. Zvauya sei gore rino? Ya, takati isusu nokuda kwekuti takatenderwa naMwari kurekodha music kubva 1995. Takati isusu zvapaita 30 years ngatitei zvakasiyana. Ndofunga makore mashoma adarika manga muchinzwa tisingabude nziyo, but takati 30 haasi makore ekutamba nawo. Nokuti mubhaibheri munhu aikwanisa kutanga kuenda kuhondo at 30. Jesu chaiye akatanga akavaraidza zvese haana kuda kuparidza until aita 30. Akazoenda at 33. Saka takati regai tigadzire nziyo 30 dzinopemberera makore 30. Ndobva tadzipfekedza pamaalbum 3. Saka tiri kuti 30 pa 30 tichipembera nevadikanwa vedu. Saka muna May musi wa 26 May zuva ratakarekodha Tinashe Akatendeka ndo ratakariliza dzekutanga 2 dzakapirana gotsi dzinoti farai nevanofara, chemai nevanochema. Ndava yei? Nokuti kubva tichitanga kurekodha
michato taridza pamichato vanhu vachifara, taridza pamagala vanhu vachifara, pamitambo yakasiyana siyana ndobva taiti fara ine vanofara, asiwo chema ine vanochema. Nokuda kwekuti kubva kuriliza kwataita kekutanga kusvika nawo hama dzakawanda dzatarasikirwa nadzo. COVID yakauya ikatitorera hama, makore akawanda yatine hama dzedu dzekumusha dzakashayika, vafundisi vedu, vashamarari, vana Lazarus Tembo vaitisa top 20 pano, vana Joe Panganai ndiye kutanga kunditisa interview Christmas 1995. Saka vese vanhu ivavo vatakawadzana navo, vamwe maminista, mapolitician, vadzidzisi, shamwari, tiri kuti chema ine vanochema, ndobva tagadzira nziyo dzekuti aiwa Jesu anodzoka, because haugone kuchema nemunhu usingamuendese kuna Jesu. Ndozvatakaita, ndosaka taita nziyo dzedu 30 pamaalbum 3. Saka yapedzesera sezvamataura zvakanaka vashamarari, yapedzesera ndeyamai inoi. Aga ndowanzo kutaura inini kuti kazhinji kacho vaimba maartist havangoita chinhu njye zvavo zvinenge zvakatorongeka, zvinenge zvinogarirwa pasi zvinogarirwa pasi kwazvinobva. Chandaona ndechekuti mafundisi atinawo muno ndikuona tikavapa mukana, tikaramba tichingovapa mukana album inogona tikuravuridza mbiri regai tibva tangokwapayidza kamwe kanonzi ukama wauya. Maicharamba ukama wauya wei? Ukama hunoitika kana paitika wanano chitsa tsvene, ndo watiri kukurudzira nokuti tiri kuti farai nevanofara. Zvinofadza kuti vana vatunganidza muchitsa tsvene pane ukama huri kuumbwa ipapo, pakutoita tete, pakutoita baba, pakutoita tsano, pakutoita amai guru. Saka ndo zvatinenge chikurudzira se-society kuti Mwari vanodawo kuti pange pane mafamilies ari kubuildwa. Mwari havadi divorce. Saka zvakare tingoda kuti tifare nevari kufara nekuumba ukama. Pane pamwe pandanzwa Maicharamba vachita nziyo ndakadzidzira kuridza gitari. Munoridza gitari? Ndinoridzawo apo nepapo. Ripi racho? Ndinoridza acoustic guitar. Acoustic guitar. Dai ndanga ndazviziva ndaitoti bhaima uya naro tamboribayirira panapa. Tanyatsodzwa. Kana kumashows ikoko munofanira kumbopota muchiribata. Handitika muitewo kutanga mudzimai muZimbabwe, zvinganakidza chose. 0713938538 kana mchikwanza kutumira katsamba kana kuridza nhare 0713938538 kana kuti 0789600748 kana kutaura neDhicharambaze vakaita kuzadza bhavhu vari muno mustudio kuti pamu. sekutaura kwatiri kuita muri yeZimbabwe tikati munokwanisa kutibata mukwanise kutaura zvekare manzwira muri kuita damba refu ravauya naro Maicharamba arinoziro the olive branch. Pane kana tingangoti comment yake zvikanzi Maicharamba mwana wangu nhasi pari kubvira pano paRadio Zimbabwe ndi Agogo Banda vari kuti batari pamutora shanga. Anewo unokwanisa kungokandawo comment yako kana kuti maonero ako kana uchida kutotaura navo zvekare tinavo muno 0713938538 tibate ipapo zvikanzi mother music hanzi mother of music dzimbo dzenyu dzinokomborera awo hanzi vanogona mhani vanhu ava hatina kana chekutaura. Ndini Dadza Darlington Bochora handiri kubata ndiri kumazowe hanzi munogona handisi kuziva kuti vari kutaura nenhau yenhoroondo here nekuti tichitaura zvaMaicharamba takakura tichikunzwai zvokuti pari zvino ndakuda kunobvunza mubvunzo wekuti panhano dzamafamba kubva zvamatanga kusvika zuva ranhasi munonzwa sei nhano dzamafamba nekuchengetwa kwamaita?
tinongotenda nyasha dzaMwari, akusi kugona kwedu. Chinhu chakagadzwa naMwari matiri kuti tinge tichishumira reach out, nokuti Mwari vanoda vanhu vavo, saka vari kutishandisawo kuti tikwanise kuredza vanhu vachiuyawo kuna Jesu. Waona kuti Mwari mune zvauri kuita zvese izvozvo, Mwari anokwanisa kukufambisa mune zvakanaka nokukuchengeta, whether ibusiness rako, ibasa rako, imhuri yako, Mwari vanogona kukuchengetedza uchikura zvakanaka, uchibata basa rako zvakanaka. Ndo zvakati Mwari zvavakatenderawo mukati meupenyu hwedu, mukuti tikwanisewo kushumira tichivaimbira. Pane pambotaurwa nababa vachiti mukatarisa kumashure kuti pane patambenge tambo nyarara. Hatisi kuziva kuti paine chikonzero here chakaita kana kuti makamirira 30 yeyu. Pane zvanga zvichiitika hazvo, takatanga ushumiri hweministry inonzi Rooted in Christ Ministries. Saka tanga chimbotrawo time tichida kuona kuti Mwari vangotibatsira kuti tingafambisei. Asi zvekare tanga chingoti vaimbi vedu vawandisa muZimbabwe, tinokwanisa kupananawo mukana vamwe vachimboimba. Saka hatina kuona nge pane gepi rakanyanya maningi. Tinongotenda Mwari kuti nziyo dzatanga tichingopakura munongodza kuti dzimbonyangedza kare dzacho vanenge vachingoti dziri kutiitira zvakanaka. Saka ndo zvatanga zvanga pasina zvakawanda hazvo maningi. Zvikanzi maicharamba vanogona amai vavo chipo chiripo, masongs avo anondidzamira, ndichiverozo wari kuti batari pachitumbuko. Right. Ndaita mainterviews nevaimbi vakawanda muno munyanya vese vechidzimai vese, kunyange anorova dzesungura, unonzwa chitanzi ndakainspirwa naMai Charamba. Saka zvinoratidza kuti ndo magamba, kana takarisa kunyaya dzemisambo iyo yeka yechitendero tinozvikudza chose. Baba Charamba, zvakaoma kuti kazhinji upemu iwewe uri ndo muindustry mauri obva wapa mudzimai kuti aiwa imboita kumbopa mukana. Munozviziva isisu kuvanhu vedu isisu vechitema, zvakaoma izvozvo, asi imimi makangoti aiwa imboitai. Sei makauya nepfungwa iyo? Inini chakaitika ndechekuti kupinda mumusic industry handina kupindira business, handina kupindira makundano, ndakapinda zvokudaidzwa, kutonzwa Mwari chaivo vachitaura. Saka maonero manje handinoita gwara racho haasi ekuti pane anofanira kuvharirwa nzira kuti anondikunda kana kuti ndimukunde. Saka izvozvo hazvina kundinetsa pakuti nditi Mai Charamba isusu chatiri kuda ndechekuti tibate mweya yevanhu. Imimi chimba ine groove iri, because inini ndine marererwo wangu kwandakakura, andinotenda nawo. Ndine musambo wandinogutsikana kana ndichimba, kunyange ndiri munyori wenziyo dzakatambanuka ndinokwanisa kuzadza basket yematype emusic yandinonyora. Asi ndakabva ndati Mai Charamba idzi dzinowanda kururimi urwu nestyle iyi, imimi chibatai muri uku, inini chiregaiwo ndimhanye nehama dzangu, because kumakomboni uku kunoda kuendwa kudenga ikoko nekumigodhi nekwese kuseruko, nekugrowth point nekwese ikokuya. Saka takati tipanane. Saka ndo zvakaita kuti titi Mai Charamba. Saka chisarudzai vamungade kushumira navo vachibva vati vanoda shamwari dzavo, ndo matangiro azvakaita. Saka chandinongokurudzira hangu kuna nababa kazhinji ndechekuti ropafadzo riri mukunzwanana kwenyu. Marriage haina kugadzirirwa makundano. Budiriro haikonzerwe nokuti mumwe wenyu akagara pasi mumwe akasimuka. Munokwanisa kusimuka mese mukashare glory, mukashare nyasha dzaMwari. Tafunda. Amai Charamba, pane kambo kanonziyo uyapendula. Yes, it's a song yatakaisa into Ndebele. Yakambobuda pane imwe album inonzi Munopindura. Album ainzi weNazareth yatikata collaboration 2014. So ungasixasisela ngesindebele? Ngiyadobha. Saka ndine ma-translations atangachita, saka tangoti regai timbotanga neyoyo, but achauya akati one day. Yes. Right. Kuitira kuti munhu wese iri kutaura nokuti Mwari vanopindura munamato yedu. Dzimwe nguva vanoti vanobvuma zvavakumbira, dzimwe nguva vanoti mira, dzimwe nguva vanoti mwana vanoti pamwe zvinogona kukanganisa upenyu hwako. Asi ziva kuti Mwari vanokuda, vanokupindura, usanete kunamata. Ngikalela umthomkhulu ungakhathali ungakalali Zulu liyabona Zulu libhekile singakhathali singakalali Zulu liyabona
Zulu libhekile singathanda sasithi emeni siyabe sengikhulume lo muntu omkhulu ngingathanda sangithi emeni ngiyabe sengikhulume lo muntu omkhulu nyaka luya wangitshela ngiphile mfana ilanga leliana ngihamba wangiti pendula right reketi mbona pati bozama akutora ka mutereri ari panhara paka tinzwe kuti uye kuhlala wangiti tula sala konapo National FM Radio halo Mkoma Masirase. Ndasira Masira taurai na Maicharamba. Maicharamba. Makadi Na Baba Charamba. Mufaro washe. Aiwa mfaro. Mutumwa na mkoma mtu mpana baba si ndova pa unoga babwaza na faifa. Zvakanaka kwakadikwazana. Ndiye tinokomborera akuba tichikura tichindwana vhuserere ana hange marimba dzidzaiwa nanhasi muziki yenye ndongodzifarira hangu hapana chandinoshora basa Tinotenda. dzidziso pakuimba. Aiwa tinotenda Mwari aramba achikuitira zvakanaka. Ndocharambe makadaro tinotokomborera kuti muende mberi musatombodzoka mashure nokuti maimbiro enyu aiwa anonakidza inini zvangu ndakazvimirira ndega aiwa inini zvangu ndokufarira isingaiti nese. Tinotenda Mwari akudzwe. Aiwa ndatenda murambe makadaro Mwari akuchengeteri. Muropafadzwe. Maita basa mkoma Addington Mpwanya baba Simba pakwadzana ipapo ka topa kutenda zvikuru National FM Radio halo Hello. Makadi Zipo makadiwo. Amainosta Muri sei mkoma mali. ndinosimba inini Maicharamba vari pano Ama makadiko. Makadi mainosta. Nofara music yenyu inotikomborera kubva kudhara. Takatanga kuiteera kare. Takatongoti ndamwari tingazirambe zvichienda mberi nachoti vanhu vaimboti vanyarara nekuti bhaibheri vapedza apa ndikuona maine 30. Aiwa shoko raMwari hariperi. Vanhu vakati apa pana Maicharamba bhaibheri rese vapedza saka vakuchaje kuimba. Asi ndikuona matodzoka nemoto chaiwo. Ndofunga makambonzwa baba Charamba kuti bhaibheri hariperi tinogona kutoimba pakangodzi bhaibheri pacho. Vana vataure chokwadi because Maicharamba tatamboimba zviri muna Habakuk. Hatisatamboimba zviri muna Habakuk. Muna Habakuk isu. saka haripere Aiwa haripere tinotenda kana baba Charamba rambai muchingodaro ndikufarira tine vana venyu vasikana vamuyo mukuimbawo saka tikukomborerwa. Aiwa Mwari ngavakudzwe tinokutendai nemiwo nekurudziro yenyu. Amen. Ndonzi mainosa ndogara kwadhangu ezi. Mwari vakuropafadzei. Amen. Maita basa mainosta topa kutenda zvikuru ka nekupinda kwa Maita National FM Radio halo Halo. Makadiko Ndinofara. Dutaro Makadiko naye vashamarari. tinosimba yedu Zviri sisi sei? Ndinofara ndikuda kutaurawo nemi zvose na mama na baba mai na baba Charamba. Taura yenyu. Makadi yenyu Makadina imai. tinofara makadiwo. Yai munoimba ndikatadza zvangu kutaura nababa asi ndomba kuti vari kuzvinzwa. Indi baba matipanyasha kumasvingo kana kuti tikudze shava. Aiwa munoimba kubva kumakaseti taingokuteerera aishuwa. Kunyangwe maabhamu enyu amakata kumashure uko yenonzi musina kundirangarira yakazobuda izvezvi yababa Charamba iyi. Aiwa munogadzira music. Aiwa tinotenda Ngavakudzwe Mwari, ngavakudzwe Mwari, farai nevanofara. Tinotenda pamunogona chokwadi ichiwa zvakanaka ichiwa nyasha. topa kutenda zvikuru mukoma wangu right pane vari kutumira meseji yavo pano pawhatsapp zvikanzi Maicharamba vanondigonera especially Africa pabetside tengai mafuta muroi chinyiko muri yeZimbabwe zvikanzi zvekare neuyo ari pano zvikanzi amaina baba Charamba avo ihoko azi yemusandide hoko muri kudzwa kuti ishona ishona vandorokwati hati isingapfukutwe mimhanzi yavo ndo yakatirera kusvika nhasi handini dhedhi vamaka chirwa kuNorton Galloway. Vanhu vazhinji vari kuratidza kuti vari kutambira mimhanzi yenyu. Pari zvino takuda kuenda pane kambo not to suicide. toda kuti mungotipa muchidimbu kukoshesa upenyu. Hazvinei kuti wasangana ne situation kana kuti zvakaoma sei muupenyu,
Satani anogona kuyachikudza kuti ndiwe wega uri kusangana izvozvo, saka hapana reason, hapana chikonzero chokuti uchirarama, wadi ungofudza upenyu hwako. Saka tinoda kuti munhu arambe mazwi wayo, azive kuti muna Mwari hapana chinotadzika. Mwari anogona kupa whatever chawabata, kana urifunza kuti this is chinhu chakanyanyodzika, Mwari havandiregere, Mwari anokuregerera. Saka tinenge chikurudzira vanhu kuti kuzviuraya hakuna kunaka. Mwari vanokuda, mune hope, mune tariro, muna Jehovha. Saka tarisa kuna Mwari, pane hope yako whatever you are facing. Ai izona banda nanzi mukamva pakuti rongosoro reka Mai Charamba ndi bambo Charamba ali munoka mu studio live pa National FM patsiko lero pomwe atibwesera kachimbale chawo chomama chakuti Olive Branch abanda nanzi pali nyimbo zosangalatsa ndithu. It's not weak to admit failure in this life. The heroes that we know also failed at some time. Suicide has never been a solution to any challenge. Please take note of this. All you need is to submit to Jesus. Give him your challenge. Surrender your burden. It is not weak to admit failure in this world. The heroes that we have also failed at some point. Suicide has never been a solution to any problem. Listen, my friend, all you need is to submit to Jesus. Give him your challenge, surrender your burden. Remember, life is sacred, it is God-given. You don't have the right to take away your life voluntarily whatsoever, no matter the reason. Life is sacred, it is God-given. You don't have the right to terminate your life voluntarily whatsoever, no matter the reason. Life is sacred, it is God-given. Nobody has the right to terminate any life voluntarily whatsoever, no matter the reason. I declare in the name of Jesus Christ, there is another chance. You can make it in love. I declare in the name of Jesus Christ, there is another chance. Azona banda nachopita mtsogona ya programu yathu oimba walero pomwe tinawo ka mchachu ziwiri zoimba uno mdziko la Zimbabwe, nyimbo za uzimu bambo ndi Mai Charamba. Tinoziva kuti murwendo rwekuimba mune sangarani zvakawanda, matambudziko, mune makomo, mune mukwidza nemadziki aleno. Mai Charamba, makambosanganawo nazvo here? Kana masangana nazvo makazvikurira sei? Tofunga kuti ndi Mwari vanotibatsira kuti vanoita nzira. Pane zvinhu zvinenge zvatiomera, Mwari vanogara vachititena nzira. Zviripo Yesu zvatinosangana nazvo. Dzimwe nguva maenda kurecording studio zvinhu hazvina kumira mushe, kwakauya piracy, but totenda Mwari kuti tiri kutongorarama nenyasha dzavo Mwari. Saka chikuru uri kutarisa pane chii kana wasangana nedambudziko. Nokuti tikaramba takaritarisa hapana kwatinoenda. Saka isusu tinongotenda kuti Mwari vakatipa focus yekuti tirambe takatarisa kuti izvi zvinhu zvatinoda kuita izvi. Hatina kutarisa kuti chii chatingaone from it, asi kuti mimweya mizhinji yaziva Kristu. Ndo zvatinotarisa. Zvakamira sei pamavidhiyo apa? Ndoziva kuti ndokumwewo zvakare kwamunotora nguva yenyu ikoko muchinyatso kubika zvakarongeka. Zvakamira sei pana Olive Branch? Pane video yatakaita 1 ichabuda mangwana. Saka tarisira ye first track inonzi mweya unorapa.
tiri kugadzira mamwe. Baba vacharamba pane yakatobura mari mwezuro inonzi dzakasvika nyasha. Saka aripo akawanda achauya 30 waya. Rambai muchatarisira subscribe ku YouTube channel kwedu. Munenge muchawana tikupakurira iko. Takuda kuya panhau yeku vaimbi tinosangana nevaimbi vakawanda tichivabvunza vanotipa matheories akasiyana pakuuya nenzimbo. Toda kumbobvunza imimi sedunga munhu kana kuti nababa vacharamba varipo kuti chii chinoita dzinorotwa here nzimbo idzi dzinoitwa zvekudini kuti muuye nenzimbo? Isusu hatinyanye kurota. Kazhinji tinoita sokutoita sezviya zvepacurriculum kuti you want someone to learn this kana kuti iwewe ichi wanyanya kubatsirika pachiri then woti saka rega ndichidzidzisa mumwe. Ndo manyorero atinowanzoita. Kazhinji zviya zvekuti tikanzi titakure mafoni ano aya ari 30 unozotsvaga kuti saka ndotakurira muhandbag here but unoona kuti haugone kunotenga kunotsvaga gonyeti kuti utakure 30 ndozatoita kuti saka meseji yatakuda kuchiimba inochiputirwa pabhiti rakaita sei, ichimhanya zvakaita sei, ichinonoka zvakaita sei, ine uwandu hwakadiwe mashoko. Ndo kazhinji zvatinozoita inziyo shoma dzekuti mweya mutsvene anongokuti imbe yakadaro kuteerera kunokunda chibayiro handichagara pano nziyo dzakada kuita saidzodzo inongouya iri dish mweya mutsvene unongoti ndiri kuda chimbo chakadai so iwe usati wachinzwisise unozochinzwisisirawo mberi unenge uchitoita semuteereri unozoita semuteereri unoparticipata nokuti mune prophecy mumusic nokuti kana muprofita achiprofita anenge ari conscious asi pakuva conscious ipapa pane power rinomuita overwhelm ndozvazvinoda kuita pane dzimwe dzenziyo. Right. Pane kambo haga kanonzi imimi Jesu kari kubva paOlive Branch. Macharamba imimi Jesu kuita sei kwavo? Kuti Jesu ndinongonamata imimi ndimi makaita kuti ndinge ndiri pano, saka zvese zvandinosangana nazvo muupenyu ndinovimba nemi, ndozvipa kwamuri. Mukushaya kwangu ndinotara kwamuri, imi Jesu munochengeta upenyu hwangu. Tisatarire kumwe, tarira kuna Jesu zvinobuda. Isoko rinosimbisa umwe munhu pazuva ranhasi. Anegona aine dambudziko raari kusangana naro zuva ranhasi, ari kunzitarisa kuna Jesu. Ndozati kune vazhinji vanoshuvira kuda kuita macollaborations. Unozwa ndo imwe yapisa mazuva ano kuti vanhu vese anoda anenge akangonakirwa chete kuti mai ava voice ravo ndarifarira kana baba voice ravo ndarifarira ndoda kuti vange vachiuyawo pakambo kangu. Handizivi kuna Mai Charamba goni rakazaruka here, ngatiti kune vaningina venyu vada kuti ini ndoda kuti sisi vangu vauyewapo. Kutanga kwandikatoita kupinda mukuimba ndakatotanga ndine macollaboration neshamwari dzangu. Ndakamboti regai mbomira ipapo
ndombofamba ndona kuti zvinofamba sei pamberi apo kamwe Mwari wakazonditendera mumukana ndinoona asi mufundisi vanoda makola vanoita makola vanomboita apo nepapo aiya mufundisi zvinobatsirei kuita collaboration neumwe artist angava nemukurumbira kana kuti ari kusumukira zvinobatsira zvichienderana nedonzo zvinobatsira zvakasiyana-siyana imwe nguva zvinobatsira ari kuimbwa naye imwe nguva zvinobatsira ari kubatana zvine excitement yazvinogadzira imwe nguvawo zvekare zvinogadzira simba reudzamo hwesubject iri kubatwa muchimbo zviya zvekuti huni mbiri dzinonzi kana kuti dzikawanda dzinoita svinga zvinodaro saka zvese I think inongori nyaya yemapersonal preference kunzwa kuti chinhu chacho uri kunzwa kuda kuchiita here ini ndinofarira macollaboration but chandisingazonzwanani nacho I don't want to make it a career I'm not a career collaborator handizodi kuti nditi apa asi pane anenge achizvigona kuti ari pese pese asi achizvigona nokuti pane vanonzi master of all trades but master of none but vari master of all futi titeseka ndine imwe shamwari yangu handigone kumutaura nezita panapo anogadzira ndege anogadzira mafoni anogadzira makombiyuta anogadzira magitare anoimba anozvigona zvese tototadza kuziva tomuita sei because kwese anogona saka kune vamwe vanogona kudaro vari macollaborating musicians ndisingadi kupedza nguva but zvinozoitika kwandiri manje inini I'm more of a favorite wechimbo chako handikwanise ngokucollaborata pachimbo for the sake of collaborating chimbo chayo ndofanira kuwirirana nacho matopedza acharamba ipapo matopedza ipapo right National FM Radio halo makadiko zviri sei tinosimba isisu kataurai namacharamba makadiko macharamba tinofara makadiwo zvakanaka kunamata Mwari muchinese muchinamata kambe kokondokada semhuri yepababa mhuri yepamai muchisangana vakomana zvinonakidza sei amen ndo zvinoda Mwari kutigarisana zvakanaka muna baba acharamba hanzi basa rangu kutambira Mwari ibasa rangu ama handinoita kudikitira ava vanoda kutotsikisa ava vange zvirimwe aiwa topa kuti ndazvotomukoma Alex ngokona mrambe kuti tinamatira mama neso tichiramba chikunamatira kuti basa raMwari riende mberi tinotenda zvikuru tatenda ako right pane pamambotaura muchitaura kuti ngavande kuYouTube pane vateereri vangade kuziva kuti music iyi tinoiwana kupi zvese nemagidhi tinozviwana kupi uye tinozviwana sei kuYouTube tinoiwana music yedu nekuiTunes zvekare nemaplatforms akadaro tinenge tichiwana music yedu subscribe yako YouTube channel yedu The Charambas munewana here vakangoti The Charambas but zvese zobva zvinobuda ko pama social media platforms besides ku YouTube tine kumwe here kwatinowana The Charambas kokuti vateereri vedu kana kuti vatsigiri venyu panyaya yemusic chete ndokwatinokwanisa kuzodziwana uku asi tine maplatform mediums atinongotaurawo nokuwadzana nevanhu yes Facebook page yedu The Charambas and then kuma Instagram Mai Charamba Baba Charamba ku TikTok ne ama Google Play vese tangangoti pane pandakaona video yakaita mukurumbira yakaitwa nababa vaine bhutsu so zvichidzi uyu anofarira music yeuyu zvinowanika chose right pane kamwe kanodziko halala well done kubva paOlivier Branch
mama kambo kamaida kudzaruri tiri kudzokera zvekare pane ukama kufarira ukama halala zvekare tiri kutaura svitsa tsvene yekuti wafadza amai vako wafadza baba vako nokuti vabereki vanofara kuona vana vavo vachichata havafari kuona vana vachizopesana asi zvinogona kuitika asi tinongonamata kuti ngazvirambe mufaro urambe uri mumba. Saka kufara kuroitawo vabereki tichitenda kuti mwana atitirawo zvakanaka, mwana azvanira mudzimai wake kana azvanira munhu wake, kuswerera madrugs mitoriro. Saka aita zvinhu zvokuti zvinosimudzirawo zita nekuti aita chinhu chakanaka. Saka tungomuti well done nezvawatitira. Nechana FM Radio. Halo. Halo ngoma umari. Magadi yenyu? Ndofara City Live pa April. Right, mkoma Clever. Taura yenyu. Taura na amechamba. Apa Magadi. Tinofara Magadiwo. Inonzwa mufaro wakanyanyisa zvikuru kana muri pa radio kudai. Amen. Mufaro unoda zvinorira, tiri kutorira pano. Aiwa. Aiwa, ndotenda ende unyoyo wamwe unondibata. Mwari ngavakudzwe. Kana nimpo WhatsApp munopindura, Mwari vakuitire zvakanaka baba naamai. Zvinokudzwa. Muri muenzaniso mukuru chaizvo munyika yeZimbabwe. Notenda Mwari. Izvezvi mustudio makata kuzadzwa nemweya mutsvene. Ndikutotadza kutaura kuti ndingati kudii. Mwari ngavakudzwe. Wabva wanyatsa kutaura chokoti aiwa nhasi muno mutakomborera. Kukomborerwa chako studio yakata kuzara mwe. Aiwa Mwari ngavakudzwe, tinokutendai. Maita basa bana mai murare zvakanaka. Bless you. Ndatenda ngoma Clever takawira. Kuyepueti kudombora Mwari. Baba Charamba kana tichasasiso musambo wemuno munyika yeZimbabwe panziyo dzechitendero idzi muri kuona tiri kusumuka here kana tichasasisuka kwamakabva nepamawa pazuva ranhasi tiri kusumuka here kana kuti tinenge takutoenda kumawere? Ndinofunga kuti tiri pari safe nokuti kwakabva gospel music yacho haina kutangira pamisambo yanga iri fake. Kwakatanga nemusambo wanga uri wemuno. Asiwo sezvazvinofanira kuva kuti tinofanira kutambanuka tichigadzira music iri contemporary inoita kuti tinzwanane nedzimwe nyika uye kuti tiparidzewo kune vamwe vanhu vanofarira mimwe misambo. Kwave nekutambanuka kwekuti vamwe vanoisa kajazz imomo, vamwe vanoisa kapop, vamwe vanoita kaafro. Asi chakanaka ndechekuti vaimbi vane uwandu hune chitsama chakanaka chakafanana nokuti kumba kwenyu vanhu vakatenga pizza kana iwe usiri wezvemapizza unobika sadza. Nokuti musambo wedu wemuno urimo mugospel macho usina kwauri kuenda, uri fused netraditional beat dzedu dzemuno. Saka chandinoda kutaura apa ndechekuti pane anonzi maoption. Tine variety yokuti isharaude unosarudza pauri kuda. Kana uri kuda vakomana variko vadiki vemazuva ano vanotaurawo vachiita madhansi vachibhamba zvinoenderana negeneration yavo, musambo wacho uripo. Kana uchida vanosvisvina kachirungu kakadai so, musambo wacho uripo. Kana uchida vanoita zvemapostori, musambo wacho uripo. Zvekare pachiitwa beria mese mungori naJesu imomo. Koita vanoimba iri choral, kozoita pakuti panototsudzurwa sungura chaiyo inofambidzana nemagitari edu emuno. Saka ndiri kuti ini music yedu haisi kuchipa, iri pakanaka uye kuti iri kuenda kwakanaka. Aiwa, tinopa kutenda zvikuru. Haga nguva pazvinenge zvichitapira kudai nguva ndo pazinenge dzakutirova hatikwanisi kuenderera mberi. Aiwa, pasi chakwanisi kuenderera mberi. Chandiri kuda chiri kungobvunza kuna Amai Charamba kuti kungopedzisana Amai Charamba ndichiti inini ndoziva kuti kune vazhinji vanenge vachida kukurukura nemi.
hatikwanise kuverenga mameseji ese mafoni ari kungotsvuka panapa. Handizivi munobatika papi? Tinobatika Facebook page yedu The Charambas, Mai Charamba zvekare. My phone number 0712 86 76 79. Zokorone simba 0712 86 76 79. Right, amasoko yenye kupesira kuva tsigiri vanga vaine isu zuva ranhasi vachinzwa nekutambira mmanzi yenyu. Masoko yenye kupesira Mai Charamba. Kutenda Mwari musi weSaturday tinenge tichiloncha maalbum ese matatu amanzwayo. Vanokwanisa uyai tipembere tiri pamwe chete. Tinenge tiri panumber 55 Kwame Nkrumah nguva dzemasikati. Tinongokurudzira kuti imi Olive Branch album iriripo kurapa upenyu hwako. Uchirwara zvinhu zvisina kumira mushe, teerera nziyo dziripo. Mwari anokuitira zvakanaka, mweya wako unenge uchida kurapwa naJehovha. Tinotenda kuti ucharapika mune zvinhu zvose zvaunosangana nazvo muupenyu. Mazwi enyu kupesira Baba Charamba. Mazwi angu ndiwayo ekuti uyai tipendere kuparurwa kwenziyo idzi. Ngatiuye tipendere mangwa musi wemugovera. Tive pamwe chete. Tine nguva tisina kuungana nevanhu tichiridza magitare tichisumidzira zita raJesu Kristu. Saka uyai nzvimbo isati yanyanya kuzozara zvekuzotadza kuzotambira vanhu. Tiri kupeta 12 noon. Vanotanga kupinda 11 o'clock. Vanhu vanenge vakutopinda. Saka tiri kuti kuvanhu uyai tichizadzisa mufaro wedu wegore rino ra 2025 patiri kupemberera 30 years dziya manje. Uyai tichisvetuka tichipfugama tichinamata tichisimudza maoko pamwe chete. Aiwa, tinopa kutenda zvikuru nekuti tsika kwamaita pazuva nhasi ko Baba naMai Charamba. Ndofunga nguva yakanaka chose. Tozomuonai zvekare nguva inoteera. Maita basa, Mwari wakuitirewo zvakare. Murambe muchiuya. Mwari vakuropafadzei tinodaro. Tenda hangu. Amada oterereka. Ndo vaimbi vatatinawo pazuva nhasi Baba naMai Charamba vachiparura damba rifara wedzvaka The Olive Branch. Ngatiritambire. Ngatisekedzane tiene kamusomugovera inoparura. Right. Ndo kaponziko zvangu zvichanaka. Asina yazo kuno kama kadai kuti anzeyo kuimba mepo.